Tough. Levels. Anzi na strive go, na strive. Akufunira, akufuna. Sima mruda. Yura. Makafanana. Ni mchikino wako. Avolo. Wewe unataka ndazile Mungu. Miro Yeah, Ziso. Govera Ziso. Yeah. Nazo govera Ziso. Oyo. Jaman, ma bongo. Connection. Anzi expire pwini. Mauze tulipo. Anonzi takuzwa. Takuzwa mlambo. Hadi na mjambonyo ndo. Hey yo. Wanataka washika 50. 50. Wanashika 50. Sembo share go. Ngambo share. Bo share ni malike. Tanga ngambo share hapa baada watu wanashika 50. Yeah man, send man. 50 zikaramba 60. Send man 60 70 vanhu. Send man, wagwan. Hwinza mfano wako arimo. But nasi aribo manje, asikuvura Ziso. Yeah man, big up send man anyway we did. Chifinhu. Yeah man. The Jenny's amina Hwinza to wanzo waita sing. Chakuzwa. Yeah man. More likes. Good way more likes tumona. 50. What about the now 33? Now, Fabai, ade. 50 zikaramba. More likes, my likes. Natasha. We did it. Hanzi depi ndara. Nasi wasi wata umwe. Aba muguru mudzize neshe kwezvo. Coffee nesutu. Yeah man. Big up. Level takushika. But asata shika. Umuriswana na chara kupa. Ana wizi, yeah man. Chipinge Gaza, yeah man. Gaza me say, yeah man. Namibia, yeah man. 5 to go. 50 zikaramba 60. 70 vanhu. 50 zikaramba 60. 70 vanhu. Jerisi moimira kanyaka kwa. 60 vanhu. 50. Hatuna tunashika 60. Wanasema 60 tunatanga hivi. Well my Viper. Ibeza introjet. Mugoma levels. Na fantan. Strike. Mugoma Viper. Expandable with Ribe ndio tunakula. Wana expandable. Yeah man. Look clan rangu. Yeah. Expandables president. Yeah man. Expandable vice president. Yataka kuwa na tutu sio na Mtenge mapenzi yangu. Just mapenzi. Alright. President yote. 70 representation. Tata expandable president. Expandable with the Mugoma level. Strike. Expandable with Nakuchingangenda kanyarara. Yakashitinya passport. Ndichipika mangoma but ndisina mugoti. Mango yachiti wanyanyira blood. Kasi ukukwacha ongiros. Tepengiros. Tepengiros inogona kungoparura mabana. Girosi isinetembeke. Girosi inenge inonuwa tete. Tepengiros inenge kapita. Yakashiba maneruwa iweneke. Girosi inofarira nyama. Girosi isina wingi. Oyo. Eman. President Mawan. But president that's wanyanyira mwacho kabida. But same big up kabida anyway you there. Crime boss. Yeah man, Raskele bushikiri bidi. Yeah man, achakacha. Mazurui. Muribo. Zubura. Yeah man. Azuri. Hapana, atimeze. Yeah man, abatimeze yakwana. Zuri. Hwinza debi. Muribo. Straight out of Blue Muffin. Yeah man. Yeah man, Chief, you never speak like.
Man of the moment. Man of the moment. Lula. 2019. Gunotamba. Yeah man, gwara gunotamba. Shaboy. Utango kadhako wani pano. Unodhako here? Yeah. Yeah man. Kulika man. Anatumura koche. Shakon. I say. Ndirikugaya. Indini ndirikugaya. Ndirikugaya. I say. Ndirikugaya. Natakarama ka life ke kudhara. Soja la variye sekruka guvi. Swandari ambuyani handa. Kuma base kuchitengeswa chimonera. Amara ifamba mazamu ari panze. Ari boss isingatombo nyate. Tiskacheme kuti smart riri kudhura. Abata membwe chikumbobva via. Kusina president chitongwa na mambo. Tiskatembekenga chitemba nezvikwambo. Kusina John Cena kana Johnny Rambo. PlayStation nodo uriwo mutambo. Straight out of blue. After Nozani. Jamane. I'm Hwinza. To mbapa. Hey, one day akaslima akatoti one day azwele kutimira mani mponde kostiriku tanda uri kutsoreimba. Special announcement. Whoa. Yeah man. Man of the moment. Whoa, man of the moment. King Lula. Straight out of blue muffin. Jamane. Yeah man. Big up crime boss anyway dead. Dada. Man of the moment. Hwinza ndibata kana ndakazirira Enzo song. Yeah. Vasvika ngangoma levels zvemagate zvi zvakudhara. The man of the moment 2019. Gunotambe gwana. Gwana gunotamba what is for brand new song. Ubuda na to upload about Chillspot power mangwana. Yeah man. Gwana gunotamba for Hwinza. Straight out of blue muffin. I think ngambo tipe gwana gunotamba. Yeah. Gwana wants with something. Yeah man, Chimentena. More likes. Yeah man. Hey. Come again. Hey, I miss Hwinza. Hey, single man do Hwinza. Hey, listen again. Listen. Oh, Abiat. Madopio una sade takutemuro mondi kosunanda usona. Ndido fungidika papuna nda papuna hang patipendo. Panga kuna asinene. Wala unatamba. Hey, Hwinza. Nabiak. Madopio una sade takutemuro mondi kosunanda usona. Ndido fungidika papuna nda papuna hang patipendo. Panga kuna asinene. Gwana kunotamba. Gwana kunotamba. Pamadura ke makari ke sube mwana ane tiksi paja yindi netira kasure i. Gwana kunotamba. Gwana kunotamba. Hey. That is a new song. Gwana kunotamba. Ashimwene. More like. Straight out of blue muffin. Chimentena. Chikazotenge Balenciaga. Tamu Balenciaga. Yeah man. Yeah, it's that. But you wanna hear? Yeah man. Nasi manje ba simselezi ba page. Yeah. Ba nema social media ema status evanhu. Yeah. Kune chigubu bwa. Michael Jackson. Amochonera. Michael Jackson wacharipo. Play. Chaco. Hey yo. My name is Absent. One man from Rokesha. Flop. Now one of them. Berenda kwa chikona nikakumbuka. Kunge mshonga na kumbuka. Kunge mwana chikona na kumbuka. Ndafamba na levels. Pangwe na fantani. Hakuna munu wakadai. Hakuna munu wakadaro. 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 Ndikuba nyama go makuti baba. Ulabada. Kama bozo kasi mojanga. Mota. Kungeza sasa.
Oyo. Chigubhu chabonyorwa. Banya. Chigubhu chabonyorwa. Banya. Chigubhu chabonyorwa. Banya. Ne atitsa ndikuti ndakapenda nyoka. Ndipewa mvura ndiri kubva nokorobha njangu. Kuchillspot kuna mazai akagotwa. Mazuva ano ndirikugeza nedrink refanta. Ndichipukuta mberi nemabhanzi ekariba. Ndikanzwa nzara ndinotsvaga ndokati. Wana mshoko hivi. Yeye ndiye mfano wacho chigubhu cha bonyo. Hashtag 2019. Yeah, expire. Wanda mamona pa nigrini. Monster. Celebs. Expire. Yeah, Monster. man. Ba Jordan siyana naye kutora mfano wa munginoita naye iyoyo ya Mungu chawa. Anzi china ba Jordan. Amini ba Jordan zvakutaura iye mfano foka. Yeah, man, big up Chawanda Kampira anyway you did it. Yeah. Zinot? Zinotiri. Zinawati. Why I say? Fix. Yeah, man. Chifinhu. Alright, no. Levels zemsuyu zvaishura. Hapana singazemelo netsenga mvura but msiu aiita kuzhinyura ane mufaro kuita kunge achanditakura reason why ndini ndakandipa number 1 palaini rechibhorani ndamuka kuma1 apa melo aiva nebhaketi 1 bandaziya kutaya ma1 melo aida mvura zvepresha kurakidza kuti akapreswa ndiri aisada kukabira saiona ma1 dhanzi rainditambira melo aida mvura zvepresha kurakidza kuti akapreswa ndiri aisada kutamba chizweka ndiri racho ndakati mero huya apa shoko rerudo ndobva ndatongokanda ndikati uri mumwe gara watigaga ndini ndiri kudhaya bhakenoswera zara bati melwa meno tambo dzaida kudhonza nechirunga yaribe aitonoza tikati ho hausuzi yari kutonga achimbonyatsopreswa ndakumbonogoja melo aida mvura zvepresha kurakidza kuti akapreswa Say about yeah. Timomona. Netame no abari kutanga siruda. Ameno kwanga idio wakaitaura yanza ameno aveno. Sauti faidi na rodiwa. Enough for that. Yeah, man. Surprise attack. Max the media point. Akanonzi. Kumashure anditi. Kumashure. Kumashure. Anditi. Kumashure. Kibova tabura vanofarira kumashure. Vapinda muklasi vanonanga kumashure. Kunyangwe mukombi vanogara kumashure. Vatengwa chingwa hanzi ndoda chekumashure. Murume nemurume kurovana kumashure. Vazire ngoma razara ndorembera kumashure. Bata kumberi ndakabata kumashure. Makuteya tisobhodhoro ndobora kumashure. Jombo nebhareta kabhedhi kumashure. Tistakalita tisare kumashure. Zvakaitika kare zvakasara kumashure. Mukadzi walot akacheuka kumashure. Ihembe yadriver inopera kumashure. Urugwa remusoja nechigamba kumashure. Yeah, man. Pick up one commando. Last time we go hard kuseri muita ngemuzidisguise boy. Alright. 4. Bring on again. Alright. Ungaishini korongori no shanda se oiri dadira. Inobezi sairi na soro vampata sisora tuka se koiri mukoma lepo dekata kwandi koiri isatinda dira jina self satisfaction kadi pe mutu zina zitandi pe arvision mukoma center ka bombi do mission the list of all kano ndizo zamu dino tarisa mudenga kana ndakundamira. Alright. Alright. Ira mai ndikase phone. Pane kara rwanoda kubvisa. 1 2 10. Balanza seponepe. Kuduwa makaro kupesa. Yo. As kwete. Yeah, man. Mad. Koso, form 4. Wapo man. Apa watune clan mfano wangu dara. Big up. Yeah, man. Same region. Same region. I'm changing. Hausikudari mwere. Kana utogadzirwa rako izvezvi. Hanzi ndiwo rasta yekuimba burongo ere na Firework na Crime Boss. Mborera akapera Crime Boss.
ndisatendadira ndina self-satisfaction sandipe mutu sina zita ndipe arvision chimukamaxen chakabombi ndo mission elitskapale kanondidzosa mu ndinotarisa mudenga kana ndakushamira kandona ndichinanaira ndinengenda idzo nungo dzekutaura nyaya dzondikurira keta maziso oita se akavharirira alright Borongo ndiwe wandinoda mudiwa Borongo andidi kukusirwa Borongo ndiri kungokudzwa nemakuwa kuti wakachipa wadera mtengo Borongo kuti bonyongo handikami Borongo kuti bonyongo handikami ndive brand bottle ndishambe Yeah, man. Mugoma levels na Fantani. Check. Remote fight. Sekanda uyendele coffee. Nezutu ya girineti. Wayo. Kara wachuna sisi giri. Wayo. Wena. Titani pa. Expande ba wena na. Sekanda uyendele coffee. Nezutu ya girineti. Imombi. Ise mkechi. Kara wachuna sisi giri kuti vakasaiza vanopabuda siriri. Nemos egoma tiri katapila. Goma zake kisairendikira. Zaproka kuti kila. Goma kupatapera setira lira. Saka ati mafazi ati peka genda bunzalaga arikuchichi. ameno Goma zake ngebate semu kubreka rekodi futi yechi. Ameno. Manje zvakapinda last year akabuda last year achatichi. Ameno. Kana ozvita ndistambare. Kina anenge ari pisaka. Yobade urikuzviona ndakatsanga. Vakunditsinura kuya chingiro mama. So manje pakati pe oil nedizili pane chinhu wanikabida chakayamwa zvingori obvious. Ukashaya keteni pawaya. Hakuna suspect inokunda rekifaya. Zvinhu zvese zvingashekesei pasi pano asi chakashekesesa. Imota yadhasi iwe ingori nyaya yekusheta chete chakapidha adzinjira. Surprise attack! Maxi with the ball. Anyway, akazowakira bhurugwa ajamba pawaya irefi vakomana bataitaya mambama nezvipakira zvakamunaya vamwe vachishedzera tosiya tauraya akazodonhera mukula bhopsi remabhombi akasonwa nemagaizi abotswa nekombi vanhu vaida kumubatisa unge mobho makazongobudikira sobi naagogo takazongonzwa kuti batai rasta vachiridza batai vanzi atarakaseti nefo akatotiza kumusa akaba mombe nehwai uyo batai Tinoti. saizewo mbambo noswera matyoka panenge bango idzi takatudonza dzopisa kunge gango dzopinda moswera masviba kunge putukango tsana haizi nyore kuti muti mambo musawanze nyambo manyeperwa kudondo kusango nasingoma wenyu mapinzana mubango mapanana makwati apa kunokukudiwa chii mabancho aya mabancho eshuwa kwete vancho aya aita kuti mabhandi tigobhamba chero timatsvaga asi vakuti tsvaga ava originari tigongwe toti fongkong omapa brighton kusvika dzava biltong pamusoro nepazasi kuita kunge hiltong zvokuita mweya kunge Tinoti. Yo. You wanna get we born to sing. Alright. Come again. Chekutuka do makweko. noti yako Mashingo kubata koko. noti yako Chisipitiwa chitishika. noti yako Antikwamure wa mutisika. noti yako chitankambuzuma Noti dako. iyo kirinora kudiriro Noti dako. zeti yake ziti kuwatana noti yako youyako yuzoti anatumbura noti yako ndadhakwa ngatiibira ndaiba asi JL arase ledza mapfura shinzwa nasauro wani munhu anogeza asina tauro ledza enzo auye nechirauro nhasi tiri kuda kufamba kupfuura pauro My from location. This time, gomerete dafungelaga ask me. Vakatipana igeza ichichiri kunzi geza ask me. Vakapatika bomba kwaidzi rikufunga tipisa masiti. Mukatsakagara nenhere akafugura hemba achitiratidza tende. Vai murume menya bhurugwa avaviwa nebhurugwa chikuna mumuna chepambhurugwa ukabatwa nechemone
vano fanpanginya. Kamfenji. Ai budi. Kunditemane hesi, kunditemane ndepi, ngonditemane dola. Why for location? Pane mwana chibovunza mari yeko cash. Ichi namba dzacho dzinoti. Zero 0773 86199. Simbotema nengo cash. Anotema nema likes. Yeah, uma likes awanda. But pane munhu akunyanya kubvunzwa mhena anonzi chimaintain ari mwero. Chichikunetsa mwana wangu. Unataka sabotage. Achirwara. Ndio sei. Chii. Urara. Ambanyedzera kupedzedza kupera musoro. Rivi. Rivi kwana. Ora irwara. Muri bwanja chimwene? Maguru. Tiri bwino. Muri bwino. Icho chokera kuti. Gwera nchito. Nobva wamjogo kunorira pfi. Muri wamtogere bambo. Zira jombe ng'ombe. Alright. Saka big up vanhu vese kwa mtoko man. Mtoko people. No what can you atalo? Hey Timen mama. Abiak. Sande una takutimura mondi kokuna na. Ati dofunginika papo na mabuna albati mendo. Bamba kona atsimana. Kana kulotamo. Komanda bena ka ingesuweke mwana ande titimba na imine tulaka kule. Kana kulotamo. Kana kulotamo. Komanda bena ka inge. Shiko manje atimene. Ei, ingakuye kuno. Uri kutamba tunge kirisi mtuno. Atimene shiwa mutakora neru kuno. Ei, batano. Kuwachen. Duriya na mapepe nya ungati masai angu kula pepenya. Bakubata ere mwana moko. Sombonya kutumbanya mwana moko. Tamizada. Sida sengusiri kuda. Ungeusiri kuda. Tamase uchafunika msana. Hey. Matura chizikana. Amutambiro kako kandida chisamasi. Ndindindindire robo mili. Hata moti dai ndatoteza chini. Chicha waita. Babanura patano. Kuwachen. Promino tichonchi monkey vai kuti chkoti vale Varutoda. Chaya. Yamani we dey pan 2019 Straight out. Hatingambo chiwi panta hurubwi. Yeah, man. Kutotika paspas kuti chkurubwi. Yeah, man. Invitinura kuti kubwi. Yeah, man. Atenderera kunguru kubu. Yo. We. Yovaken. Blue Mafia. Oh, amise Hwinza. Listen up. Hey, Chichoma. Papa Tango Chuma. Kutawuya pia. Andi siku chuma. Iwe. Auskunaere kutiwe watontuma. Iwe tun. Amayuwe Chichoma. Papa Tango Chuma. Kutawuya pia. Andi siku chuma. Iwe. Auskunaere kutiwe watontuma. When I say Yoro, Igaro Siva Huni, I be a Mawana Koka Mumunda Masignoro, Sakati and Yoro, what the for your bone, come again, Yoro, Imagina Wakarida Pagan, Yoro, Uno Siluka Makaziko, I come Yoro, Tiani Anokuna Kuka, Yoro, Yoro, Korata him, Yoro, I can't change your mind, Japa. I like the arts, Mamma, Simentana, Yovaken. This is so. I like that. My guru will not ask me. Chocolate in the tube. We want to sing. Alright. It's a single machine. Baba Kunge Vili. The money is not a joke. We that you will. Left for feet. Manguma Usamiri. Ipeti. Kuku Fresh and Divine. Nikati. Ipata. Sakata. Netaka. Bekinge Mangoma Dakapakata. We don't need to come with a Mangoma. No.
Ikanjanditendere kukakura chimango masava zvimbira dzemitakura akada kureba muswerozi zvinotozviroto vapana vari kurota tipe 1 drop ndakuda kupopota ndanga ndakanyarara ndakanga ndane nyota matonhu vari kuyema vanyaraapemota mirai ndinotanga pinde imbo mirai sandapedza kuita imi mirai ndinotanga pinde imbo mirai kusvika ndabuda pari zvino amatambuya tamatanywa aratanyi amakanywa namakemba amatanywa ndowakenyu amakanywa namatambura tamatanywa ndowakenyu amambanywa titikomanjabarasa ndowakenyu muteyasiso mukugasiso fesekundetisotiso muda kusaisasiso apana tiso ndopita inatera pakadaro pakadaro akasia pakadaro yo my name is Axel Chifinhu location big Mr. Guy from location all right I'm Mr. Yaman Mr. Captain yeah guy from location ladies mansion all right no wana pakadaro Nyora mapama kwa mbuya mkuwa sandobuka kufugama anyway norasa hundu dzapevukana zoindikaona chembere ndogaya kuti muroto amari yese ndapinda choindorova netsoka araino pageto zvakapresa faninga wiwi angori maraundi kutenderera faninga vhiri hapana chinobuda nyangwe une dhigiri mabasa hakuna chinongorwa dzichinzi ari mhiri vasikana vakawana ekuzora vari kutsuka bhazunetso magokora ukamubvisa hembe ndopanozinoti wana umu sakamera umu Tuwape wasikana wakati zina? wasikana wana umu wa mchukio ribe ribe wana umu ero umu msaida ribe tasa unuga umu ribe wana umu wa mchukio mune mchisana muri blake? Kaka bleacher wana fudu umu netsonyo mune mjineza netsonyo all right zinot oyo Chifinhu araino pageto zvakapresa faninga wiwi angori maraundi kutenderera faninga vhiri hapana chinobuda nyangwe une dhigiri mabasa hakuna chinongorwa dzichinzi ari mhiri vasikana ndvakawana ekuzora vari kutsuka bhazunetso magokora ukamubvisa hembe ndopanoona hora fesi ndeyeyelo dumbu black kunge kokora maiwe zviri kuitika pageto nhamo yasuka vanhu kunge eto nepamusana pekushaya zvese takungotraya hatichambogaya kunyanya vasikana vari kuzora vada kurorwa ko boys dziri kuloka zviri kuitika pageto nhamo yasuka vanhu nekuti ndiri konkara comes around lasi futi ndiri donza muround ndavatendereza round about okay konkara comes around lasi futi ndiri donza muround ndavatendereza round about Alaita tiani asina ofyasha chempa yo
babula palapa warwanyemba Tula chemba. Mana kulacha chemba. Oya warwanyemba. Namajen. Ngakumana ndianya tiaga dosira mchemba sesins. Aliwa mjire mbrem tweri tumanditi. Tobaten so tiani atina flasha chemba. No panende pula chemba. Babula palapa warwanyemba makwapa makata na mangemba. Tiani atina flasha chemba. No panende pula chemba. Babu yitwa zeta pula chemba manje. Hey, no waken. Bata kutira kuwetera kupasira kudosira kumamira kudosira mukati mchemba akalamira kinina nibaje unosi ya pusira yo waken kama itakoma ya isipo kusia mchemba makasera mako sipate seimika parai mato chokwa dipula chemba basi ndakutakira kuza sindichikwiro koipo sino ndasika pampendero ivarusha kweze ngoma dzekurira kuita kunge mabhero toda kuvasiya varutayero ndiri kutamba ikurira chero iposa tabulasi ndiri kuvaruma zvinorwadza mabhazi angu ndosiya ndamafadza ndinoti bhizinesi kana maitindadaibakata Captain Chifinhu. Korokosa pasunda ndisaiza munopera sa king shati. Kasi bafana abane ku vigilance ndaona nemino inenge sisi. Manje inenge dispute anybody. Ko platinum principle household. Ushateka si akadiringirwa nemgodi. Uchatapa ni petodi. Sera mungatima levels. Tabuka paya tarongeza paketeni tamapari kifaya. Chamu level. Chakupisa geto. Kateze kujuma harika kumbe. Abatano. Big man pakaimba jecha vanhu vese nemakeni vakumketa bumbeta hure rakakecha ndiro rake ndiro songiri beta manje inini ndotomuka kana vakadziya manje inini ndosmoka ndotogiringa jiya chizvitanondipedzera manje tamirira kuti ndirini tomo levosi ndine tomuka tomo akaita saframgoma nopera stomo Hwinza. I like that. Matano kuminyura kunenge kutobafura. Kupafura kunenge kutofinyura. Mate kuno kunzino jepura kauna mafia kutotanga kuketuna. Akanyale kachembere. Mimi katienda kutembere. Kakapeka usatere kendo. Reba patich matangali. Akanyale kachembere. Mimi katienda kutembere. Kakapenga chiswa manje. I like that. Hey, so ambuya mimi amusodi. Mamuni mukuru musapodi. Makunji paka ikatodi batumati. Ukaona vati pamba unoti mtana apakane hunhu sina ukwana ukati pakanokurovera chikwama pachena kanokusiya kakutama pakadzokuma pawa mutiitirewo oda musade kutengesa zvamusina kuhodha Anzo akadze kumabhava vatitiro order. Zvasina kuhodha usatengese iwe. Pa price hapo. Ayo msadaro. Again. Inapera. The price attack. Max the media call. Anyway, ukamuona achifamba unoti msana apa ane hunhu sina ukwana ukadzipa anokurovera chipama pachena anokusiya akutama vakadzokuma pawa mutiitirewo oda musade kutengesa zvamusina kuhodha inga vamwe vakadzi vari kutamba motora adhivandeji yebhutira maka inini wemazi vatipe kunitinitikatike azondirova damadomba rikuhandiime vaudzi ndinovaraita paikapike tiri kuwira mane Zatira, pavanogumira ndipo patotangira ipena saka lefuti ngotikatira watofoya bonu ewe apinga chakatacha setabairi wasoketi tisu tovashandisa kuita kunge mbele saka tine taketi kageti takatuka Takaona kaiteka kakachira ndikati
ndokakwira lolo soft kwete ginya kusvika inini ndakuda ziya ndoda kumberi kwete kubhaki ndotanga lo ndobva ndaita fasti kusvika digitara kubuda sevhati navanyede janzi yarina kunzi aikanitana kunzi dokta une vamwe vese vaite zvihoko inini Ribe. Manza film unaombeona? Ya Dokta. Dokta na kwa naye. Ana manza mbezi. Manza unaona huyo. Manza unaona. Ndine boys dzangu dzekufiyo dzandirombobiga Maro, Baba Tonas, Bule, Goritoto, the top mafia. Yeah man. Nagogo wangu Maloti. Yeah man, bigger Maloti. I go from day one. Ribe. Dari muda songe mpana yekukwira. Ubosho. Uye andika. Uye kutago. Skaba pane vanhu amene kana itawa atumboinzwa namboitira songe yoyo. Yekukwira that pane vanhu sikozoenda pana match 5 andi. Momba time 1 second. Anatumbura tikoche. A junior levels. I say. Ndakaona kari kega kakachira nikati nasino mistake boys ndokakwira. Lolo soft kwete ginya kusvika inini ndakuda ziya ndoda kumberi kwete kubhaki ndotanga lo ndobva ndaita fasti kusvika digitara kubuda sevhati kakuti kanzwa kudziya nhasi ndakachinja magiya 1 to 5 ndichispita magiya kusvika inini ndakudikitira 3 maround chete ndobva ndakasiya kamota kalevels kanofamba boys saka chigara kinini maboys oje nhasi ndakatsara saka ndazoka kwira Gomira Faro, ngona tichi. Apa vanhu vakupani wezita, unozati vari kuti chi. Vari ngoti uyo weyelo anonzani, uyo weyelo ngadzoki. Mbozvintroduce Faro, unonzani? Max Media Pan. Surprise attack. Ribe kona yeye bana ngambo kuimbira songe kuti mukaona wachinanzwana namzwana. Ameno achari zvokunzi yeye. Alright. Yeah man. Ukavaona vachitodana vachinanzana namzana chirefu chinerefu murume nemurume sangana pabonde vane moyo wakashata wakasipa ungetsuku mupaiperi mari vakasika antamra ifa kwete nativa zvimwe zvino muzabhiliva avamwe vanometa kunge sitaliva kutemerera mumwe murume akireva tona akakandwa murivha aitauramba kutumwa kwenda kuniniva kutobvisa hembe dzese netapipa kutune mazoka pinda mlangiva kotamira mumwe murume akabatirira mumwe murume aka munotonyatsisira akakotamira oyo strike viper saka strike chibaba chinogona nawo kuti mwana wembwaibwanana moto yadzidza nechigayo zvakafanana umbeto netratsman vakangofanana saka kushata vanaa pesinzava kuunyana padika dhura ivo vakati vanoda hondo tongoti saka hanzi rava kupisa geto harichadonese musika wabumbeto resikompani nabheto ndobva ratsuka fastisa baba keketo waizia even uptown kuchitauni dzadza waizia mangoma anoda wota ukaona kusviba chipaiwo kabhiti noti vanoshandira vane mweya mutene madzibaba vane musoro wegora nezuro ndikavasvikira ndakavaona patawa mase vachirovabonyora semunhu aita kutunda ndaida kubatsirwa madzibaba vakazotadza kuzvidzora ndakazoshamisika ndasvika padhuzi ndakutarisa madzibaba vane sini rakakora ndakavaona vachirova kwena mudzimba Chifinhu. I'm the big up rainbow. Say, zvakarongerwa bhiridhani hape paside nejoli dzinoti popopo. Zviri kutapira faninga bombi dzinoti popopo. Saka ndisipo paridhimu iti isina shuga. Muchatosina chikenu netsunga. Ndipopomane vakagerwa zita pasisiri pamamonya pato pamadhabhunda kutsvaga dhephu pavhidhiyo yerumba
muovheti asina munda kuda kusona shata glass nemutunda hazvimeke sense cause hatingafananidzi zvinhu singafanane hatingabatanidzi zvinhu singabatane mvura neoiri hazvimixane zina hosa yachipanga nina hosa nekolabo shangu wangu pane confusion yavanhu sha pane zvikunenza boys mune hanzi yellow man uyu where's Max City yellow man vanhasi pano wanestanywa mazvaro bacho tikuna kuisa bet mangwana yellow man waunzani yellow man surprise attack Max Niniyepan, Yellow Man Niniyepan. hatingafananidzi Zvinhu singafanane, hatingabatanidzi zvinhu singabatane. mvura Oil hazvimixane. nebhozina hosa yachipanga hazvilingane haikona kugombe yakabune trump Oyo. kafananidzi kugeto Geto nekufamu. siyano westa Mune Bubblegum. murume Ndimata. Yellow man kombe yafiritana pilot Oyo. bamshot finshot westa pitchcot vamwe tifurwa nemhepo ndofuradziwa takafadzwa satafadzwa ende tinofadziwa ona bakadaro wabva kupesha Alright, no. Vamwe tifurwa nemhepo ndofuradziwa takafadzwa satafadzwa ende tinofadziwa kunyatsi vatsanangurira zvinhu zvandeita rakabosa neshona kojomegodi rokushira nefoshira kunge toto vanambura pamusana kuita kunge bodi ngomerezana kunge flamingo handisi wingidiwe ikufibo